My name is Kupakwashe Chia. I'm a boy aged 12 years. My name is Amiel Kumunda. I'm a girl aged 11 years. My name is Adriel Kumunda. I'm a girl aged 9 years. The following production was brought to you by Kudzokera Church of Christ. Wamuri kunzwa achitaura ndi Judith Chia wepachitungiza Church of Christ. I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. As part of our mission at Kudzokera Church of Christ, we want to spread the gospel on all social media platforms. Kudzokera Church of Christ. Book ra Numbers, chapter number 11. Ndimadiki ya 4 kusvika pa verse number 5. Ndimadiki ya 4 verse number 5 and 6. Ndimadiki 4 verse number 5 and 6. Pano verenga panoti. Zvino vatorwa vazhinji vakanga vari pakati pavo vakatanga kufa nenhomba yenyama. Navana veIsraeri vakachemawo vakati, ndianiko uchatipe nyama kuti tidye? Verse number 5. Tinorangarira hove dzataidya Ijipita tisingatengi namakeke namanwiwa nerikisi nehanyanisi negariki. Asi zvino mweya yedu yaoma. Hapane zvokudya chose. Hapane chinhu chatinoona asi mana ibedzi. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko rawo nditi amen. Regai nditaure zvishoma pamusoro pebhuku randaverenga iri. Bhuku randaverenga iri rinokavha makore anokwana kuita 38 years munhoroondo yevana veIsraeri vari parwendo rwavo kuenda munyika inonzi Kenani. Kana richikavha 38 years zvikureva kuti pane dzimwe 2 years ndani kuti vakaita makore anokwana kuita 40 years vachifamba rwendo iri. Asi bhuku iri rinotangawo pava nemakore anokwana kuita 2 vana veIsraeri vachitanga kufamba. Vabva Ijipita vapinda mugwenga. Paita dzinoita 2 years ndo panochitanga zviitiko zvatiri kuona zvichitaurwa mubhuku iri. Richinoperera vana veIsraeri vakunopinda muKenani. Numbers pachishona inova numeri, vamwe vanoti numeri, izwi rakatorwa pawedhi rekungoti kuverenga sezvatinoita kana kuti sesensus yatinoitwa patinoverengwa makore echinzi muda kuonekwa kuti mune vanhu vangani. Saka panguva iyoyo pakanga pachiverengwa vanhu. Mukuverenga vanhu mubhuku raNumbers umu tinokuona kuchiitwa mumachapters ekutanga, tozoona chapter number 26 futi pakuchiverengwa nevanhu vakanga vakasvika pastage yekuti vakugona kurwa hondo. Asi kunyange zvakadaro rakapiwa musoro wekuti Numbers ibhuku rine atinoti sad story, kana kuti bhuku rine nyaya dzinorwadza dzevanhu vachitadza kutenda kuna Mwari, vanhu vachitadza kunyange nekugutsikana zvavakanga vapiwa naMwari, vanhu vachitadza kunyange kutokumbira kwacho. They were always complain chete instead yekucommunicate kuna Mwari, vakanga vachingocomplain. Ndo mazara rakaita bhuku ratiri kuverenga nezvaro. Ndizvo zvidiki zvandinoda kutaura pamusoro pebhuku iri. Asi regai tipinde muchinyorwa zvishoma chataverenga. Pataverenga panapa pari kunzi zvino vatorwa
vakanga vari pakati pevana veIsraeri vakatanga kunyunyuta zvikanzi, varume, hama tofa nechi nenhomba. Zvikanzi zvino vaeni vakatanga kunyunyuta zvikanzi tofa nechi nenhomba. Muno mune vaeni here muno? Kwete vaya vatarwa navo kuwa kunzi pane vaenzi here. Asi dzimweni dzenguva patiri kufamba tinogona kunge tichiti tese tiri kufamba, asi pakati pedu pane vaeni. Ndoda kuti tivhure zvishoma pamusoro pevaeni ava, nekuti isusu tinongoziva kuti vana veIsraeri vakabva Egypt. Asi panapa taakuona kuna numbers pane vaeni. Ko vaeni ava vabvepi? Tichaverenga kubva kubhuku raExodus chapter number 12 verse number 13. Exodus chapter number 12 verse number 38. Sorry. Exodus chapter number 12 verse number 38. Navanhu vazhinji, rikentangira pa verse number 37. Zvino vana veIsraeri vakabva Ramesesi vakaenda Sukoti. Vakanga vari varume vanofamba netsoka nezviuru zvamazana zvitatu, vana vasingaverengwi. Navanhu vazhinji vakanga vakavengana vakaenda nawo namakwai nemombe zviri zvipfuwo zvizhinji. Panapa pari kunzi nevamwewo vanhu vazhinji vakanga vakavengana vapadzi nawo. But nawo ava ndichitarisa zvafanana nekuti munyika meEgypt makanga mutori nemaslaves wovamo vasiri vana veIsraeri. Makanga mutori nevamwewo kunyange veEgypt, but vaitya utongi hwakanga hurimo. Saka pakaitika mukana wokuti vana veIsraeri vakubuda, ivo vakangobudawo, but chinangwa chavo changa chakasiyana nevana veIsraeri. Chinangwa chavo changa chiri chekutotiza utongi hwanga huri muEgypt. Saka vari kufamba vanhu ava, but pavari kufamba vane zvinangwa zvakaita sei zvakasiyana. Ngwarira mueni, munogona kunge mune mueni kuti paakapinda musangano muno akapinda ane chinangwa chasiyana nechinangwa chesangano. That person anogona kutanga neucomplain. Zvisina rega ndipinde pamusoro wedu weshoko. Tangoti titaure kuti vaeni ava vapinda papi. Rega tidzokere kuna Exodus Numbers chapter number 11 yedu. Ndiri kumusha kwandaimbogara kachana chaiko. Vakuwa ndo vanogona kuziva asi havana kusvika chaiko. Makaperera kuno, vakatoperera kutaundi yedu. Matikiti kwekwe. Teitoti kuchi kutaundi, but tinozodzika kuzasi. Saka zvakwaita munoti mukarima. Yataime yekukohwa. Koya nzou. Dzorova chikafu. Mungatozoita advantage yekuti taime yekukohwa kana mvura yanaisa sezvairi kuita izvo. Nzou inogona kutadza kufamba inopinda mune dzimwe nzvimbo dzinonyura. Saka gore rero munogona kukohwa ine zvakanaka. Asi nguva izhinji taichema kunogara kune nzara nenyaya nenzou. Nzou ikapinda mumunda. Hamasi vanhu. Nzou ikapinda mumunda. Uchisvika unoona riri ground rekuti unogona kutambira bhora. Mumunda wakaita sei? Wakazara chibage. Zvino paita makore ndinoona kuti zvairwadza nekuti nguva izhinji maisa effort yenyu mozoperera henyu pakuti maakutozopedzisira maakutenga chikafu, asi nzara inenge iri nzara ndakaita sei ndakarima. Baba vangu vakazofunga kunoku hakugarike, regai tiite sei titame chinangwa chavakatamira inzou ndokubva vatama. Zvafanana nepanapa tiri kuona vana veIsraeri vari kutamiswa munzvimbo yeIjipita
nenyaya yekuti makanga musingagariki, nenyaya yekuti vakanga vari pautapwa. Vari pautapwa ndobva vapiwa a promise kunzi ndakuchikuendesai kunyika, nyika iyo inoyerera uchi nemukaka. Vari murwendo rwekuenda kunyika inoyerera uchi nemukaka, tiri kuona papinda vaeni. Vaeni ava havasi kuziva kuti kuri kuendwa kune uchi nemukaka, asi parwadza zvino vari murwendo. Zvarwadza zvino zvafanana nesu tiri murwendo. Musoro wedu weshoko uri kuda kutaura pamazwi maviri anotaura iwo kuti kudzokera kumatongo. Kudzokera kumatongo. Kudzokera kumatongo. Tikatarisa nyaya yekuti kudzokera kuenda kunhu kwawakambobva. Matongo. Matongo rinoona nditi netsei kuti explain. Chakumbira vechikurukuru anonyatso rutsongonodza wedre kuti kumatongo. Sekuri chikozi. Wedre kuti matongo unorinzwisa sei? Vabva vanyatsotaura zviri in short. Zvikanzi rinoreva kuti kunhu kwawaimbogara kare. Kuti panhu iwewe pawakatama for some reasons, boza ungotame, unongotoda apa vachaite nekuda kwezvimwe zvikonzero. But wamurwendo rekwauri kuenda uchiti ndokwawakuda unogara, wobva waita pfungwa kana kuti wobva wada kufunga kudzokera kumatongo. Zvino matongo zvaari dangerous. Mukasvika panhu panonzi pane dongo, uchitongosvika wega unotota kuti hairi dongo ranatinofa, iri dongo rakumunda, panenge pasina vanhu panotooneka. Imba zvairi ikangoita kana even a month musingagare munhu, uchitodzoka unotoona kuti pane musiyano. Zvino kana zviri zvakaita sekumamisha unotoona kana nedenga rekicheni riri ratoita rawirira, asi unoona kuti 10 years uchigaramo denga risinoita risina kuwira. Iwo uchifunga kuti right, ndakuda kuchidzokera kuye kwaane kune matongo. Ndatopedza kuexplaina mawords eda. Zvino vatorwa ava vafamba ndivo zvino vakutofungisa vana kudzokera kumatongo. Vakubvisa vanhu kubva paplani yaMwari kuti vachidzokera kumatongo. Chinzwai manje zvinhu zvinonakidza vanhu. Verse number 5. Verse number 4 part B inoti, navana veIsraeri vakachemawo vakati, ndianiko uchatipe nyama kuti tidye? Zvatanga nevaeni vana veIsraeri ndobva wapindirawo zvatanga nevaeni, ndobva wati ndianiko uchatipe nyama kuti tidye? Dzimwe dzenguva unotoona munhu uchidzoserwa kumatongo nekuda kwenyama. Nyama chaiyo inodzorera munhu kumatongo. Panapa tiri kuona musha uri kutaurwa, uri kunzi kune uchi nemukaka. Panapa paakuchitaurwa nyaya yenyama. Pana mukakombea nyika inonzi ine uchi kana kuti ine mukaka. Mufundisi, nyika ine mukaka inoshayika nyama. Inoyerera mukaka neuchi. Kana mukaka uchiyerera wati nyama. Nyama inenge yakazara. Vakatarisana kuenda nekwakatozara nyama yacho. Asi vari kurangarira yavaidya kumashuro. Havasi kurangarira kunyange utapwa kwavakabva. Verse number 5. Yobva yati tinorangarira hove dzataidya Ijipiti. Varangarira futi zvinhu zviri mupfungwa izvi. Havasati vadzokera. But zvinhu zviri mupfungwa. Zvikanzi tinorangarira kunyange nehove dzataidya
zviri pazasi zvacho izvi ndomawani pamwe hove dzaitozokuwanani because ini ndinodzifarirawo. Tisingatengi namakeke namanwiwa nerikisi nehanyanisi negariki. Garlic ndozoti nguva ino uyatabva yanga yakakosha, saka vanhu munogona kuiona iri pachiyero chiri right, nekuti garlic even kana onion yacho zvinhu nanhasi zvokuti vanhu tiri kuzvishandisa zvakaita se zvakasimba. Asi panguva iyi mbokombeyai kuti hanzi namakeke ndikatarisa kuna Exodus, mukatarisa kutsananguro kwanga kwakaita mana iri kunzi imana iyi bedzi. Mana yainzi inenge chingwa chakabikwa nehuchi. Ndotesti yemana matsananguro yaitwa kuna Exodus. But panapa vakutoti kwasara iyo iyi mana bedzi. Vatori nazvo zvekudya, but they are complaining. Zvimweni dzenguva tinogona kuti tiri musangano izvezvi asi takazara nemacomplaints. Hatigone kunge tichicommunicata naMwari wedu zvakanaka. Mwari vatotipa zvekuti tirarame nazvo kuti tiende rwendo rwatiri kuenda. Asi tapiwa naMwari rwendo rwatiri kuenda, tiri kuenda pfungwa dzekuda kudzokera kumatongo. Taita pfungwa dzekuda kudzokera kumatongo dziri kutifungisa zvinhu zvisina nebasa rese. Kwatakatarisana nako kune zvinhu zvinotapira. Zvatanga nevaeni. Gore rino ratinoda kufamba mufundisi. Hatisi kuda kufamba nevaeni. Toda kuti tifambe nevanhu vari kuziva kwavari kuenda. Toda kuti tifambe nevanhu vekuti kana paita a problem, kana paitika a challenge, we need kuti taure naMwari, tichikumbira kuna Mwari wedu, tisingacomplain. Murume anonzi Moses akanzwa. Mubhuku iri mukangoverenga macomplaints evana veIsraeri. Murume anonzi Moses akanzwa nemacomplaints. Dzimweni dzenguva tinogona kunge tine utungamiriri hwedu sesangano, asi vanogona kunge vanzwa nemacomplaints. Hatisi kuti panenge pasingatadzike kana kuti hapana zvinenge zvisiri kutadzika, asi kana zviripo zvinofanira kuti zvitaurwe, noto kuti zvicomplain. Zvotaurwa kumuridzi kuna musika vanhu. So pari kutanga munhu achiuya achicomplain, imbonyatsomutarisa kuti pfungwa yake iyi mukoma chii. Ari kuuya ane chinangwa here, ane vision yekwatiri kuenda, kana kuti uyo paari kutotaura izvovho ronoti auya muyeni zvake, because haasi kuziva zvatakatarisana nazvo. Kudzokera kumatongo. Kudzokera kumatongo. Zvino vaeni vasina zvavainazvo havana chinamwa vari kungoteerawo, but now nekusaziva kuti kwatiri kuenda kune huchi nemukaka, vanzwa zvino nemari. Ndobva vataiwa takutofa isu pano nenhomba. Nhomba chete. Kuna vakadzi vazhinji vakasiya musha nekuda kwenhomba. Ukaandanzwa nevegetable, ndikagarire imba iyo vegetable every day. Haasi kutarisa, anenge asingatarise vision yechinhu chinonzi marriage kumberi, kuti zvimwe zvinhu zvinogona kuita sei, zvinogona kuchinja. Mwari vanoita sei, vanozvishandura. Obva atoti aiwa kumba kwababa vangu isusu kwandakabvawo kumashure, firiji yaigara yakazara nenyama. Haana chinangwa chekuroorwa kwaakaita. Ndaisusu tiri maKristu, kana tiri maKristu sangano ronzi mudzimai waKristu. So mudzimai waKristu anofanira kunge achiziva vision
asiziva kana kuti chinangwa chemurume wake zvaakawira. But ukatadza kuziva kuti Kristu akakudedzere chii, akakurorerei, unotaura kuti aiwa ndafa nenhomba, regai ndidzokere chii kwandakabva, ndabvozi ndaidyiwa chii. Apa chawauya nacho iwe hauna chawauya nacho. Isu semaKristu hapana chatakauya nacho. Takangouyawo kungoriunzwawo naKristu muno. Wotofunga zvawakaita sei, zvawakasiya. Vanhu vanouya vasina chavakauya nacho vanonetsa munomboziva. Vanonetsa. Ndokumbira vana vakangwarira ndiani chimuteza mudiki ari kubhuya kuno. Vanonetsa. Ndowanzofarira timu rangu parinoenda arimwe. Arini? Na brada wacho uyaito netimu. Ndowanzofarira kufambisa vana vose pandai ndichizonina ndizoti zuva rere makazotitisa zvakati. Vanhu vasina chavakauya nacho, tese hatina chatakauya nacho, but tinonetsa. Asi kana une chavakauya nacho unongone vision. Kana une vision yako mune chamauya nacho. Wewe nechepakati apo kamunyatsoonekwa. Mune chamauya nacho. But ndakukupa imagine ndichi. Bata shamba. Right. Bata shamba. Pane mukatarisa varume ava, pane ane chaainacho chiri mukati umu. Handidika. But uyu muperekezi angoona vanhu vabata zvinhu zvavo akuita sei akuenda ndobva abatawo chi chakewo. Handiti. But pachaabata hamuna zvirimo. Handiti. But muchaona manje. Ndoda kukumbira kumwana makamboridza ngoma. Ridza tone chigubhu chechama. Chirovese. Ridza tone ngoma. Ridza dauta anyasaridzisa. Iwe mbonyara tone. Iwe ridza tone. Iwe chiridza tone. Vanhu vasina chavainacho vanoririsa. Vanhu vasina chavainacho sekuru vanotaurisa. Muno muchechi unoona kuona the same person achitaurisa, but chiri kutaurwa hapana. Hachina kana nevision yekwatiri kuenda. Chikutiririsa ndechekuti dzosera kupi kumatongo. Handiti. Uyu akaita zvekutamba uyu anorasa zvese zviri mukati because of this thing. Because achatiwo aiwa uyu ari kurira kuti ndirirewo toita sei. Orasa vision. Orasa zvinhu zvaakatarisa kumberi kuna Musiki. Odzokera pai, adzokera mai pamatongo. Patiri kuririsa hamawadikani, ngatitarisei kuti patiri kuririsa tikurira zvisingatidzosere kumatongo here. Dai Mwari vatibatsira maita basa vakomana mayuthi edu yemangwana. Thanks. Muda kuenda nazvo. Anoona yabva atoramba kuenda nacho nekuti hachina chinhu. Vatanga kurira vaeni. Zvikanzi pavhesi namba 4 zvikanzi navana veIsraeri vakati ndianiko uchatipe nyama. Vakangama kuti Mwari atombovapa mana. Ko vakangotadza nei kuti Mwari tanzwa nenhomba. Tokumbirawo nyama. Dzimweni dzenguva munoziva Mwari ukakomblena anotokuteerera futi. But pane danger. Moza vakomblena ndobva vapiwa zviuta. Mukatoverenga mavhese pamberi vakapiwa zviuta. Vamwe vakacha kudya vakafa zvichiita kubuda nepamuromo. Unoona kukomblena kuna Mwari kune something chauri kuda kuna Mwari. Okupa, but that thing chaari kupa chichakuurayisa. Gariki rakomana, gariki. Ameno rinonzi rikisi, rikisi ndoripo. Echi rikisi pano unoriziva enda katori tsvaga ndikashaya. Pamwe rairi mwokara vakara unoriziva. Rikisi.
rikisi here wodzorerwa nerikisi wodzorerwa kunyange nenwiwa rekuti izvozvi zvidai tese tabva kumba tadya nwiwa ezvo tiri kuchinjana izvozvi mvura gega. Asi Mwari ari kutaura kwatiri, ari kutaura kuti pamuri kuenda apa pane uchi nemukaka. Ndinofarira murume anonzi Luku paari kunonyora, achinyora kunyange nemaparidziro akaita murume anonzi Stephen, ane muono unondinakidza pavana veIsraeri. Ndinomufarira zvisingaiti. Acts chapter number 7, verse number 37 and 39. Mabasa, our apostle, chapter number 7, verse number 37, verse number 39. Anobva anyora achiti, ndiye Mozisi wakati kuwana vaIsraeri, Mwari uchakumutsirai muprofita pakati pehama dzenyu wakafanana neni. Ndiye wakanga ari kuungano murenje, ano mutumwa wakatakura naye mugomo reSinai, ana madzibaba eduwo wakagamuchira mashoko mapenyu kuzotipa. Verse number 39 yobvati ndiye wakanga vasingadi kumuteerera ivo madzibaba edu, vakamuramba vakadzokera Ijipita nemwoyo yavo. Kuti tinosara tichiti izvozvi tiri muchechi, asi pana pafungwa dzemumwe munhu hazvipo izvezvi, dzitori kumba. Zvafanana kuti hautopo, unodzokera kunyika uko kunyange nemwoyo so, kungofunga so, Mwari anenge kutoti watodzokera. Saka haisi nyaya yekufamba kudzokera pamatongo paipa, asi inyaya yekutodzokera kunyange nepfungwa. Shuwa moita baba naamai mumba, wouti muri baba naamai mumba, mukadzi anenge ari kutorangarira mumwe murume wakambodana naye kumashure. Murume watorangarirawo mumwe mukadzi wakambodana naye kumashure. Unenge watodzokera kumatongo. Ndo zviripo. Tikutaura kuti isusu takaroorwa naIshe wedu Jesu Kristu. Zvino tiri kufunga mumwe murume kumashure. Tiri tatodzokera nekufunga bedzi. Dai Mwari vatibatsira kuti tizive kuti kwatiri kuenda musoro kudenga kune uchi nemukaka, tisadzokere kumatongo. Kudzokera kumatongo. Murume unonzi Peter unondinakidza, ari murwendo, atorwa ari kuraura naJesu. Zvikanzi wePeter, ndoda kuti iwe muchachi muredzi wevanhu. Vafamba vagara makore anoikwana kuita matatu vachidzidza Jesu Kristu wavigi. Wamuka vakomana zvavo zvanga zvatopera. Atombodzokera kumatongo. John chapter number 21. Chapata Peter iye ndokubva ndaanopedza naye, zvinotibatsira Marovha watiitira zvakanaka. Chakangawo chakubatawo futi Peter chemadziteteguru. Madziteteguru ake wakafunga fish. Peter vanabva kuti ndinoona ngokubata kuti zvekwagonzo ndamuno mudafara nhasi kune makonzo akati wandei, kana azowanda anenge kuti makonzo atikafuti atirambe tingoti gonzo ati wandei mbichana. John chapter number 21 verse number 3 and 4.
chapter number 21 verse number 3 and 4 inovati Simon Petro akati kwavari ndondobata hove. Verse number 2. Simon Petro na Thomas wainzi Didimo na Nathaniel wekana Galirea na wanakomana waZebhedhi na vamwe vaviri vadzidzi vake vakanga vari pamwe chete. Simon Petro akati kwavari ndondobata hove. Vakati kwavari nesu tinoendawo. Vakabuda vakapinda mugwa asi usiku uwo havana kubata chinhu. Vapiwa mission. Vari kutoziva zvavakadanirwa naishe wedu Jesu Kristu. But chabata zvino chemadziteteguru chakamboitika uku kuna Numbers kuti ndiani achatipa hove dzataipiwa pasina mutemo. Simon abva atofunga hove zvake. Asi ane vamwe tiri murwende tiri pamwe chete. Izvezvi vakuona kuti ndinobata hove. The whole church yese ndoti ndinobata hove. Pavari kurira hazvinoende kuti ndinhingi. Mukuona ndipita hazvinoende kuti ndinhingi. Pavari kurira ngatitarisei kuti paari kurira ari kurira akatarisana here nechinangwa chaMwari nechinangwa chechechi. Peter atorira ari kurira achidzokera kupi kumatongo. Ndando zvaisita ishe angoenda Peter ndobva adai ndafunga unobata hove. Atofunga hove zvakaita madziteteguru. Chinogona kungobata izvezvi. Ndava taita zvinhu zvakasiyana siyana panguva yemashure tisati tatorwa Jesu Kristu achitisa munhu. Vamwe taitombodzibata hove. Kana ndiri kuti taitombodzibata hove kutaura kuti tine mabasa mamwe ataita. Asi pana patakatarisana neakaipa. Jesu Kristu atitora oti tiitai mabasa akanaka aya hama dzangu. Chinogona kungobata futi chirichi chemadzisekuru. Kana wanga wakaroora vakadzi 7 chodzoka futi ngotarisa mukadzi so munhu atoenda. Chinogona kungobata futi kana chekutodhakwa ndamadziteteguru edu aita sei aitako. Chinogona kungobata chezvinhu zvese zvataita. Watodzokera pari? Watodzokera kumatongo. Vamwe vese vakabva vati Peter ko isu tichasarire. Asi chinondinakidza kana chabata wadzokera kumatongo. Zvinhu pamwe zvawaifungira kuti unozviwana hauzviwane ba. Hautiwane. Peter aibata hove. Asi akadzokera anzi kana neusiku hwawana kana neimwe chete yakabata. Timu iraigona kudzokera kuIjipita pafungwa. Asi dai akaita pfungwa dzekudzokera kana nyama yacho vaigona kuishaya. Bosi paunosvikako taita roti wakamboenderei iwewe. Kana tiri vakuru katototi natsa kwawabva. Kwaunoenda irima. Mwandu paunotanga uchiudzwa tsumo dzedzima. Dzakuchisenza. Kuti aiwa imi mendaika kwamakanzi kune huchini mukaka endai. Pauchada kuti utere nzira hapasisina. Vamwe watoenda kana. Neusiku wese havana kubata chinhu. Asi ndinozomufarira Peter. Akaramba achidzidza achiripenda. Anozonyorawo pamusoro penyaya yevanhu vanodzokera kumatongo. Jesu kanouya pana Peter
vakamubvunza vatozogara zvavo vagocha fishi yavo. Zvikanzi Peter, unondida here? Anokwana kuti akanga zvikanzi hongu ishe. Peter, unondida here? Akazosvika pakuti inga ishe munozviziva wani kuti ndinoenda sei, ndinokudai. Zvikanzi chengetedza chi ndobva adzorwa muchinangwa. Gore rino tinoda kuti tifambe takatarisana nechinangwa chechechi. Kana pane matambudziko atiri kusangana nawo, ngatigonei kutaura kuna Musiki. Ngatisakomplaine, please. Mwari haadi macomplaints. Mwari anoda communications yakafanana nekuti vakuwa mwana wenyu akaita bhurugwa rakaboko, munozvinzwisisa ndaa pamwe eji dzenyu munogona kunge makatombofambawo nawo. Isusu tinerangewo pauyawo mabhero panguva yakare shuwa raisonwa bhurugwa kuti raiswa chigamba chegloria flower kuti bhurugwa size kana tikarisa pawo riri nyowani ukarisa pascale ukazotora rane zvigamba rinenge richirema kudarika iri nyowani. Rinopedzera ratongosara zvazvigamba zvega zvega. Asi uchitarisa mwana, baba vanenge vachitoona kuti mwana wangu uyu ane problem yakati, ari kushaya zvakati. Hazvirevi kuti Mwari vanga vasingazive kuti vana ava vane nhompawo yenyama. But mwana kana achiuya kavakuwa, anouyawo akazvininipisa, ouya kwamuri oti baba, bhurugwa rangu rinenge ravharukawo, hamene kana zvichiitawo kuti munditsvagirewo rimwewo rinotarisikawo kana ndichifambawo mune vangu. So different. Nekuti baba, ndoda rimwe bhurugwa, imi mamusi kuzviona here kuti bhurugwa rabvaruka? Muda kundinyarire kupi? Muda kundifambire kupi? Zvamunonzwa imimi kuda kuti vana venyu vakuitirei vachitaura nemi direction, ndo matauriro atinofanira kunge tichiita kuna Mwari. Saka tikakomplaina tiri kuzviisa mumoto unopisa. Tikakomplaina tiri kudzokera kumatongo. Zvikanzi Peter, go back kune chinangwa chezandakakutorera. Unondida here? Fudza chi? Fudza makwai angu. Izvo zvefishi zvamari izvi ndakakutora, yes of course uchiita zvefishi, asi fudza chi? Makwai angu. Dzimweni dzenguva tinogona kunge tichibuda pane zvinhu zvaMwari ndokutodzokera kumatongo. Kana utongobuda pane zvinhu zvaMwari wadzokera kumatongo. Saka kana tadzoka kumatongo, Jesu Kristu nhasi uno negore ratiri kupinda ari kutaurira mumwe nemumwe ari mukati meimba ino kuti dzokera pane zvandakakuti uite. Sesangano dzokerai pane zvandakakuti muite. Sesangano mumbori nemisheni yei pano? Misheni yesangano pano izvezvi ndei? Handisida hangu kuti muripinde. Asi kana tanga takamboimira, kana iripo, let's go back to that mission each way fulfill. Dai Mwari vati batsira. Peter ndakupedzisa. Peter ndinomufarira kuti aramba achira sei? Achiudzwa anoramba achipinda mune zvakanga achinzi aite naMwari.
2 Peter chapter number 2. Rinova vhesi rangu rekupedzisira. 2 Peter chapter number 2. Verse number 18 kusvika verse number 22. Verse number 18 kusvika verse number 22. Panoverenga panoti, nekuti nokutaura kwavo mashoko mazhinji okuzvikudza asina maturo, vanonyengera pakuchiva kwenyama noutera, avo vachangotiza vachibva kuna vanogara pakutsauka, vachivapikira kusunungurwa nyamba ivo vamene varanda vokuora. Nokuti vakundwa naye vanhu vanoitwa muranda wake. Nokuti ivo kana nenzira yokuziva Ishe muponesi Jesu Kristu vambotiza havo zvinosvibisa zvenyama, kana vabatwa nokukundwa zvenazvo, kuguma kwavo kwakapfuura kutanga kwavo. Nokuti zvaiva nani kwavari kana vaisaziva nzira yokururama, pakuti vadzoke pamurayiro mutsvene wavakapiwa, wavakanga vasingamboziva havo. Zvinoregwa neshumo yazvokwadi ndizvo zvakaitwa kwavari. Zvinoti imbwa yakadzokera kumarutsi ayo, nenguruve yakanga yashambidzwa kukumbukiruruka mumatope. Peter akuchitaura achinyora pamusoro pevanhu vanoita pfungwa dzekudzokera kumatongo. Iye akambodzokera, but adzoka naumishini akutaura zvinobatisisika, zvimwe zvacho zvekuti zvinorwadza. Zvikanzi vasikana, zvaitova nani kuti dai makanga muri kunze uko musina kumbomvira manzwa chokwadi, pane kuti imi machinzwa mosiya nzira yezvokwadi modzokera kunzira yenyu yakare. Hanzi zvaitova nani edu dai tisina ndodarika nepamapenyu. Zvaitova nani. But hana wetire kuti nani harisi right. Zvinhu zvinofanira kungoita right. Saka zvinhu zviright ndezvekuti muripo ende madanwa nani naIshe. But zviri right ndezvekuti chifambai nenzira iyoyo yamadanwa nayo vezvokwadi. Zvikanzi uyo asiri kufamba nayo adzokera kumatongo, akufananidzwa nembwa. Umara pachivanhu chedu ukaona wakufananidzwa nembwa, ndavaona ukatuka kanzi urimbwa. Vane pakashata. Hanzi urimbwa yemunhu. Vane pakashata. Imbwa zvainoita paarutsanangura Peter, imbwa ukatora kana bhaketi rakazara nenyama, maiti nofa manyatsokanga mukangiro wenyu. Wandoziva mokangira imbwa, but mukangiro wenyu moisa mubhaketi yakazara kudai, yodya imbwa. Iri kudya zvakaita sei? Zvakanaka, but inosvika patime yekuti yakurutsa, inobva yarutsa. Haitorutsire umu ndokunaka kwayo, inondorutsira pasaidi. But pachiita mufananidzo, pachiita zvinhu tu, paita marutso, paita nyama yeye ichiri yakanaka yakangwa zvakanaka. Imbwa inotombosiya yakanaka ye, yotoda kutombotanga yapedza chi. Zvino marutso munoapedza kwakutakabva kuti ngaapedze. Sorry zvenyu, because vamwe vachatoda kurutsa vanogona kuzotoadya marutso acho. Ndo zvinoita imbwa. Saka munhu ari kudzokera kumatongo ari kufananidzwa nembwa. Peter akunyora chiyero kusvika pachiyero chokuti
wafanana nembwa iri kudya marutso. Because chinhu charutswa chiri kunzi hachisi kudiwo, hachina kukodzera kuti chigare imomo. Chidya izvi zvakanaka, iwe unoda kuramba uchingodya chete zvakaipa. Munhu ane nharo anoda kuramba achidya chete zvakaipa. Uchidziwe ichi chakanaka ichi, aiwa ko icho chichambobudirei, ngachidzoke. Imbwa iri nani, kwandiri hangu iri nani bosi. Imbwa iri nani, tavinja iri nani, tafadzwa, tavinja iri nani. Nguruve afananidza mhuka dzinokwana kuita mbiri. Nguruve hanzi pamaishambidzira paya bambo chiuya aiti mbogezaiwo mane tsvina. Jesu Kristu achititora, wakatitora netsvina dzatakanga tiinadzo, zvikanzi chiuya ndikusike uye chisikwa chitsva chisina kana gwapa. Ndamukatarisakana kanonzi munozviti chitonzi vatsvene, takaunganisa ungano yevatsvene. Handiti ungano yevatsvene, iungano yevatsvene. First Corinthians chapter number 6, kana zviri zvipo zvakaunganidzirwa vatsvene. Handiti sezvandakarayira kerekeza tiri vatsvene. Handiti but the problem hanzi kune vatsvene vanoda kuita senguruve, kuti vashambidzwa vavatsvene vachena. Zvino pavashambidzirwa paya paya panoitawo kamatope, ndaparugezwa mvura ichika ndikuenda ipapo. Handiti ndatsvina iri kusara ipapo. Vane nharo tsvina iyi vanenge vachiri kungoida, vanodzokera pavashambidzirwa paya paya voumburukira futi ipapo votora tsvina. Kuna vamwe vanhu vari kuda kuumburikira muchechi muno. Naye madzimai, pamakamboenda kumusangano, hamusana mamboenda kumusangano kumayuthi kundaizvionawo pamwe zvinoitwa kumayuthi, pamwe kwarumewo futi zviriko kana kumadzimai zviripo, asi ndokuziva kuti zviriko. Kuti chokwadi mama umunda tiri vatsvene, ungano yevatsvene. Asi kana ndaisiyawo foni yangu pachaja kumusangano, ndaishayawo panamboonawo foni yangu here, unotanga uchiti panamboonawo. Handiti muungano yevatsvene nekuda kuedza kuifona haichatodairii. Instead yekuuya muchechi kuuya kuzoita chinangwa chake, chinangwa chemuchechi, ari kutouya kuchechi kuda kuuya kuzobira imomo muchechi. Ari kutowedzera tsvina akari imomo. Instead yekuti ashambidzwa ari muchechi, ari kudzokera kune zvaaita zvezvi, ada kutozviitira muchechi. Vamwe vanotoita chechi bhatyi chaipo. Handinozakana chiri chechi bhatyi, kuhwanda nechechi so kuti ndonamata. Asi mabasa anenge achibatwa anenge akaita sei akaoma. Vanhu vanenge vachiumburikira zvavochi, vachitotora tsvina. Ameno ndataura pamwe zvinoitika ero madzimai. Kuna namai handifunga kuti zvinoitika. Namai vedu zvinozoitika. Kana nana baba zvinoitika. Munhu anenge akuchengeterawo vane chemumwoyo. Ndo zvatiri kutaura muzuva ranhasi, kuti gore ratiri kufamba iri tinoda kufamba nechinangwa chedu, kuti isusu tiri kumbonamatirei sevanhu. Regai ndipresent chiti. Chenjera kuti uve muperekedzi wevamwe. Chenjera kuti pari kufamba vamwe iwe unenge uri mueni. Ngatizvichenjerere izvozvo. Zvinhu zvinozorwadza kuti tiri kufamba tese. Pamwe inini wacho ndikutotaura mozvo toona kuti
pamwe muperekedzi naye yekumira pamberi panapa ndichitaura, asi nyaya yekuti tisimbisane neshoko ribva ratibatsira tese tiri pamwe chete. Kana tichienda toenda rwendo tiri pamwe chete. Kune mumwe munhu izvezvizvi akatanga kupinda sangano, anofunga kuti kupinda sangano kungoendawo kutonamata nevamwe, haatozive chinangwa chekwatiri kuendera nosangano. Anonotova kana gore rine mawikisi mangani vachiri kuenda kuchikoro 52 ndodangotara zvegore 52 weeks. This thing zvinhu zvakarayirwa naishe kuti tiite zvichitenderera kudai, munhu akangopeta maoko zvichijamba so haatozvinzwise ende haatozviitire kana shume. Chenjera kuti unogona ukatovhunzwa utoti unoenda kupi, mufundisi mufungo utoti ndinoenda kuchurch of Christ. Chenjera kuti unogona kufunga kuti tiri pamwe chete asi uri muyeni. Kudai Mwari vatibatsira. Munoziva kuti kufamba neyatinoti mixed multitude, kufamba makazangana nevanhu vane kutenda kwakasiyana-siyana kunonetsa. Toda kufamba tiri vanhu vane kutenda kumwe chete. Ephesians inobva yataura kuti kutenda kumwe chete. Handidika Ishe mumwe chete, kereke imwe chete, zvinhu zvese zvakaiswa paumwe chete. Saka kana tiri kufamba kunyange nemweya mutsvene, tiri kufamba nemweya mutsvene mumwe chete. Kana tiri kufamba tiri musangano, tofamba tiri musangano nemwe chete, tofamba tiri paumwe. Ephesians ndobva anotaura po achitaura mubhuku raEphesians chapter number 4. Saka toda kuti patiri kufamba gore rino ngatifambe tiri paumwe chete. Pawafunga kuti wasara, zvakanaka kuti ubvunze. Mifungo yedu yose ngatidzose kuna Mwari, ngatisayidzosere kumatongo. Pakupedzisira regai batisisai pazvinhu. Paruzhinji imbonyatsotarisai, paruzhinji ruzhinji rwakabva Ijipita vakabva vachinzi muri kuenda kupi, vakabva vachinzi muri kuenda kuKenani, but vangani vakazosvika? Only 2, Joshua and Caleb. No one 2 vakazoita se. Ndisaka ndatara kuti nyaya haisi yekuti inini ndiri kutaura pamberi panapa. Moses aitotaurawo asi akatonzi hauchaisvika. He was a leader achitotaura kuti tinofanira kuenda iwe. Moses angatonetaririro yekuisvika asi haana kuita se, haana kuisvika. Vakatobva vachinzi mese endai muri kutoendapo, but nenyaya yekukomplena, nenyaya yekutadza kucommunicata naMwari, vakadzokera kumatongo. Mwari akati ndo kwamuri kuda. Saka kana muri kwamuri kuda hamusvike kwandinoda kuenda kuti muende kwati. Kwakasvika only vanhu 2. Saka zvisashamisi kuti munoona kuti zosvika na munhu 1. Kana kutoshaya football tikatarisa tunoiti chizve vari unoita metsi. Tikasasa statistics dzacho neratio yacho vana veIsrael vanga vangana vakabva Egypt ne2. Wati more vanhu kana kuti 100 vari pano pachitungwiza. Pana angazosvika. Saka zvakaoma. Pakupedzisira ngatidzidzei kubva kunhoroondo iyoyo kuti zvatinoda kunyange kana nhomba yatibata ngatirambei tichiisa zvinhu kuna Musiki. Mwari varopafadze kuverengwa nekudidzirwa kweshoko ravo. Nditi amen. Amen. Ini ndinoitwa Mai Tarumbwa, ndinopindira pachitungwiza Church of Christ. Ini ndinoitwa Mai Chihiya, tinokukokai kuchitungwiza Church of Christ musi wesvondo woga woga nenguva dza9 AM kuti tinamate nekurumbidza Mwari tiri pamwe chete. Tinokugamuchirai nemufaro, uyai makasununguka.